program, remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Yes, thank you so much for joining us here on Sly Media TV once again. We always continue to give thanks to you. We have reached 200,000 followers. It's only because of you. We continue to appreciate your presence and your support here on Sly Media from day one, from 2017 until now. We also want to continue to ask you to share every broadcast with someone so that they will get to know what's happening in the country when we give you news and current affairs. We also want you to share other programs so that when you hear us speaking to someone, continue to share that broadcast with some other people so that they'll get to know what's happening in their lives. It could be social issues and anything else that concerns anybody in life. As we continue to build bridges here on Sly Media TV, we also want to thank our wonderful team that has been doing a sterling job since we started. They have been working 24/7 behind the scenes to reach where we are now. But I know there are some people who are watching right now who have never liked our page. We have also never followed our page, including our YouTube channel. They have never subscribed. It's a crime against humanity. I'm joking with you, but it also works wonders when you subscribe or like or follow our page, so that when we have anything new, you get to get a notification from Sly Media. My name is Tafumana Sylvester. We are back again with a prophetess Bold Carter. She has a lot to offer, and many people are being helped. Vanhu vazhinji vari kudzikinurwa, vanhu vazhinji vari kuyambutswa. Zvatakadai kufamba kwatiri kuita kunyange tikasataura kune munhu wandinofambidzana naye anogona kuva iri shamwari yangu kana hama yangu kana vandinogara navo munharaunda vachindiona ndichifamba, kunyange ndine mota yakanaka zvakadii, kunyange ndichigara imba yakanaka zvakadii, kunyange ndichifamba ndisina bhutsu mumakumbo, kunyange ndichifamba ndichinzi ndiri kuenda kubasa, asi zviri kuitika muupenyu hwangu pane zvinhu zviri kupiringishana. Ndine mubhedha wakanaka, fantasy, asi handiwane hope ndiri ipapo. Ndine imba yakanaka, asi ndiri mumba imomo handirare nezvimwe zvinhu zvinenge zvichindinetsa mukati meupenyu. Kune vamwe vasina vana asi vane zvinhu zvese muupenyu hwavo, idambudziko iroro. Kune vamwe vanoshanda asi mapromotion anongouya vamwe vachiuya vachipinda pabasa ipapo iwe usingapromoti, zvinhu zvichingoramba zvakangomira. Apa ndikuedza kudonongodza kuti newewo utange kufunga nezveupenyu hwako. Kazhinji zvinoita Satani ndezvekuti pese panenge paakuda kubatsirwa munhu, chinouya pamberi pako paakutaura mashoko anokubatsira, unopfekwa nemweya wekushora, wopfekwa nemweya wekutuka, especially pasocial media paunenge uchishamisira nemacomments. So asi kana wawega uri kumba kwako haurari, zvinoitika muupenyu hwako unozviziva. Asi kana mashorero aunoita pamwe tinotozoona kuti uyu unenge kwakutumwa nemweya wakaipa. Chii chinoita mweya wakaipa? Wakangofanana nekuti ukapinda muchechi, wapinda muchechi, pari kuparidzwa shoko rinokuyambutsa, unokotsira. Paunozopepuka munhu anoiti iyoyo ati regai kutora nguva, regai tidaidze prophetess makadi. Tinofara makasimba here. Totanga nokuti makorokota kaianniversary. Aiwa, ndedu tese. Wanga uri sei mutambo? Unongonzwa nemakunga. Kuti wanga uri flamboyant. Aiwa, takanakidzwa. Mapikicha nemapikicha asi kana kuti zvitaurira mega. Aiwa, zvinobva zvabuda hatimbopinda imazviri. Pakamira sei? Ndanani vakauya, vamaipembera navo vaifarira kubudirira kwekasitaura anniversary, tiri kutaura kubudirira kweunion yemarriage mukati meupenyu hwenyu. Saka vanhu vazhinji hama neshamwari vakanga vari ndanani vanana who is who vakauya. Aiwa, pakauya vanhu vakawanda, naprofeti Bondera vekumabvuku takanga tinavo, ana Endi Muridzo ndo vaitipakurirawo music. Vanhu vakajamba vakajamba maspika. Aiwa, pakauya vanhu vakawanda, not to mention vamwe vanhu vakawanda, vamwe vanhu vatakabatsira from UK, they attended, vamwe vanhu vatakabatsira from Ireland, vakauya kuzoatenda, vakanga varipo.
aiwa takafara zvisingaiti Handiti. takafara zvisingaiti Saka kana zvichira kuti imimi muri kuno muchikwanisa kubatsira munhu ari kuUK kana kuti ari kuSouth Africa kana kuti ari mhiri kwemakunga ngatingoti mhiri kwemakunga kana over rivers paMozambique apo zvinofamba sei in the spiritual realm because isusu tajaira kazvokuti kana taakuda kubatsirwa totoiswa ruoko pamusoro zvinofamba sei prophet? Ndinogara ndichitaura kuti nyika yatinorarama yakawandira pamweya kudarika panyama. Munhu zvakafanana muroyi kana afunga kukuroya imimi handiti haambofa akakwira ndege kuuya kuUK, haambofa akakwira kana bhazi kana ndege kuuya kuSouth Africa kana kuenda kuMozambique manga muchitaura because zvinhu zvinoitika mukati menyika yemweya. Saka zvinhu zvinongoinjiniwa in the spiritual realm handitika votoita zvavanenge vachiita munyika yemweya imomo. Haatorina passport, haatoziva kuti rinoita mari, haatoziva kuti ndege yacho visa rinotorwa sei, anenge atori kwabushu ukoko. But munhu iye ari kwabushu anenge aitori nesimba rekuti akangoita zvaanoita chete akaenda pachikuva akataurira handiti akadira fodya pasi handiti. Ndine imwe nyaya ndaitonzwa handiti munoziva panozvarwa vanhu paipaya. Munhu paanozvarwa nditi anobviswa guvhu. Munhu abviswa guvhu kazhinji kwatinoona kana kuchishona kana kuchivanhu chedu handiti panozvarwa munhu guvhu rinotorwa ronzi rakunochererwa pamusha kana tinogona kupiwa kana amwene rochererwa paipaya guvhu remwana handiti. Saka panochererwa guvhu reriya vamwe vanocherera guvhu nemishonga yavanenge vakatoisa ipapo. Saka munozoona kuti kazhinji vamwe varume vanenge vari mudzimba vaine vakadzi vavo mamarriages avo kazhinji anokontrolwa nevabereki kana kuti naamai vake. Chii chiri kuitwa kuti marriage yake ikontrolwe namai vake? Papepo wakanziunza guvhu pawakazvara mwana mukomana handitika wabva pamwene vako guvhu uchivapa guvhu paipaya varunesa pachikuva nemishonga yavari kuisa. Havasi kungocherera guvhu cheteka, vari kungocherera nemishonga. Saka unogona kuzoreceiva phone call munhu akutongokutaura kuti ndabva kubasa ndatonanga kumusha ndangofunga mama ndafunga munyevho unobikwa namama kumusha uya kana ndafunga muriwo nedovi unobikwa namama. Not kuti kune mukadzi wake hakusi kubikwa muriwo nedovi, not kuti kune mukadzi wake hakusi kubikwa muriwo nenyevhe. Ukatopinda mutauni umo unotoona nyevhe ichitotengeswa anotokwanisa kubikirwa nemukadzi wake. But because paakazvarwa guvhu rakabviswa rikabva raiswa pachikuva pakabva paiswa nemishonga ipapo. Saka munhu iyeye kana akasasunungurwa kubva pamweya wepaguvhu anogara achiita maproblems mumarriage. Marriage iyoyo every decision akafunga kutenga mota anoti mira nditange tafonera mai vangu. Kana amai vasina kupasisa decision mota haitengwe. Kana amai vasina kupasisa decision yekuti imba ngaitengere kwakati hapanga chinoitwa mumarriage imomo. Madecisions ese mukaongorora pane vakadzi vanenge vachichema nemamarriage kuti amwene vangu chakati inyaya yekuti guvhu rakabviswa rikanoiswa pachikuva nemushonga zvikabva zvanoiswa ipapo. Saka nyika yatinorarama yakawandira pamweya kudarika panyama. So haisi nhau yekuti munhu ari kuUK kana kuti munhu ari kuMozambique kana kuti ari kuZambia. Isusu tiri kudhira nezvinhu zvemunyika yemweya. Saka kana tichibatsira tiri kubatsira mumweya. Ndogara ndichitaura kuti whatever you see on the physical realm is a manifestation of what is happening in the spiritual realm. Saka kana mumweya iwo uri murombo don't expect uchapfuma panyama. Kana usina marriage munyika yemweya automatically on the physical realm hapana marriage inenge isipo. Kana usina mari munyika yemweya automatically on the physical realm hapana. Saka ukazoona wa receive mari anditika kana yakawanda kana pachi on the physical realm pane zvinenge zvatoitika mukati menyika yemweya inge zvatotenderwa kudhara munyika yemweya kuti nhasi Sylvester ari kureceiva $50,000 zvainjiniwa munyika yemweya. Zvakuzongoitika on the physical realm is a manifestation yezvinhu zvinenge zvakaitika. Pamwe maybe munenge wakaita prayer request kana pamwe maybe amene zvawakanoitirwa ukanobatsirwa but results kana manifestations anozooneka panyama but mumweya ndo munenge matanga. Mataura iminyaya yekuti murume kokumukadziwo hakuna here mukadzi anogona kunge akaitwawo zvogubvu izvozvizvi
nemubereki wake kana kuti ndamai pamwe chete kana kuti wodi baba zvichizokonzera kuti marriage yake zvakare inetseke. Toda kubalansa equation apa. Zvinoitika here. Zvinoitika zvakanyanya. Vari kuvakadzi vaivaya vekuti kana pakangoitika problem mukati memarriage handiti akutosunga bhegi ndakudzokera kuvabereki vangu, akutosunga bhegi ndakudzokera kuvabereki. Ende vabereki vacho vanenge vasingatombomudze kuti aiwa shingirira kana kuti marriage inogadziriswa so, vanotomutaura kuti iwe kana zvanetsa murume kana anetsa musiye, uya ugare panapa tinokupa zvese. Handiti takatomboita scenario iyoyo yekuti munhu aitodzwa namai vake kuti iwe hapana chauri kumbonyengerera pamunhu wechirume, kana iri mota yaunoda tinokupa, kana iri mari tinokupa. But pane zvimwe zvinhu handitika zvinowanika mumarriage zvekuti vabereki vako havambofa kakwanisa kukupa, like ispekani panyaya dzepabonde havafa kuchari vakakupa mari yakawanda sei, vakakutengera imba kuborodeo, pane zvavasingakwanise kuita sei kukupa semubereki. But vanenge vachitonyatsoSapota kuti kana anetsa murume dzoka pamba, ende havatombomainde kuti uri kudzoka nevana vangani, vanga tinochengeta vazukuru, as long iwe wadzoka hazvina kana nebasa rese kudzoka ugara wopinda futi mumwe zvoramba votokutaurira kuti aiwa kana zvaramba dzoka ugare pamba. Handitika so haisingori nhau yevarume chete but zvinoitika maboth sides. Tichiri panyaya yekunetseka kwedzimba idambudziko zvokuti vanhu vari kutaura mazuva ano vari kutaura kuti madivorces awanda munyika, whether vanhu vari kunamata kana kuti havazi kuita sei, havazi kunamata. Dzimba hadzichagare sekugara kwadzaiita kare. Zvakamira sei muspiritual realm? Chii chatiri kukanganisa? Ichoice yangu here inini ndiri kutsvaga munhu kana kuti pane manifestation emacases ari kuitika muupenyu hwedu tiri mumarriage mumatauro eguru, asi zvimwe zvinoitwa futi zvinoita kuti dzimba dzisagare isiri mhosva yemunhu. Seri sekutaura kwamuri kuti zveguvhu ina havangandiudze kuti takakutorera guvhu rako tikakucherera pasi. Zvimwe zvipe zvinhu zvinoitika muupenyu hwemunhu zvokuti akaona masainzi iwayo anofanira kuziva kuti ndaakuda prophetess. Saka nhasi we are going deeper. Tinatsovhundunyura zviri kuitika muupenyu hwevanhu kuti tiri kunetseka. Dzimba hadzisi kunakidza, asi pamwe tirimo hatinodivorce hedu asi hadzisi kunakidza. Let's go deep. Ipapo ndingapindura ndichiti mukati mekurarama kwatinoita tiri vanhu vatema tine kwatinobva, but not just vanhu vatema, even kuvarungu kune marituals anotoitwa, because I always study nokuongorora zvinhu zvakawanda zvinoitika. Ndakatoona kuti kuvarungu even kumaIndians vane marituals avanotoita vachinosungirira pamuti vachiita zvavanenge vachiita zvezviya. Handitika even kwatiri nawa culture hazvirive kuti vanhu havasi kuda mamarriages kana kuti munhu anenge asingatoshuvi rode marriage yangu yagara, but chinoitika ndechekuti inini ndakazvarwa kwaMan'uve kwaSoko. Handitika ndine mhepo dzanguwo dzandabvawo nadzo ndinadzo kumusha kwedu. Murume wandasangana naye ari kubvawo kwake ane mhepo dzake dzainadzo kupi dzaari kubvawo kumusha, ende kazhinji panororana vanhu havasi vese vanofara. Ndo chinhu one chamunofanira kunzwisisa ichocho. Ndogara ndichitaura sei yekuti haasi wese anoti makorokoto panozvarwa mwana anenge achifara kana kurevesa nekuzvarwa kwemwana iyeye. Mumwe ari kutouya achitopembera kuti makorokoto mwana azvarwa, but makorokoto ari kuuya akatakura, hausi kuzoti auya akatakurirwe chii. Mumwe ari kukuigira vhesi remwana rekuti makorokoto, but ari kutouya nevhesi rakatoiswa mishonga kana kuti rakatogadzirwa. Handiti takambohendla case yevamwe amai vakauya chivabatsira, tisitotaura navo ndikati amai ndiri kuona muine vana venyu but makazvara vana 4, but ndiri kuona 1 akafa achipondwa nemurume, wechi2 akafa nemoto, wechi3 wechi4 vakatanga kuridza mere. Zvikanzi chokwadi vana vangu vese handisisina kana 1, ende matsanangurira amaita ndo mafiro akaita chii akaita vana. Ndikati muri kumboziva here kuti pamakazvara vana venyu mimi mune munhu ari close nemi aiuya nemakorokoto pese pamazvara vana, but imi maifunga kuti kuuya kwaari kuita nemakorokoto kupembera kuti mazvara vana, but aitouya akagadzira hembe dzevana ivavo. Saka the moment yamaizosara mupfekedza vana, handitika hembe dziya vana vaakukura but vakatogadzirwa kudhara kuti toda kuona kuti vana vake ivavo vanoendepi, chii chavachaita muupenyu. Saka kune vanhu vamuri kuzoona vakunetswa nemamarriages, not kuti munhu agone kugeza, not kuti munhu agone kubika, not kuti haasi kugona kutsvaira mumba, because kune vakadzi vakanaka zvokuti mukatomuona kubva kucomplexion yake ka
mugoona kana imba yake anenge achigara muBorodhobrook ugotarisa kuti chashoreka pamunhu uyu chii chekuti murume ari kumusiya mumba. Handiti panenge pasina anything chinoshoreka paari, kubva paskini, kubva pakuwaridza mubhedha, kubva pakubika, kubva pakuklina. But vamwe vasangana vaine mhepo dzakasiyana. Vamwe vari kubuda mumadzinza evanhu vanenge vaine zvikwambo, but vaine mishonga yavanenge vainayo, but vaine mishonga yai yavanenge vakanotaura kuti vana vanhingi havagari mukati medzimba. Kana akaenda akagara 2 years anenge agarisa mumba imomo, chikwambo chake chiri kushandisa vana vemumwe kuti vasagare mumba. Saka the moment yaari mumba achiitwa mukadzi nechikwambo kana kuti achiitwa murume nechikwambo, murume paari kumuka usiku achiona mukadzi pasaidi ari kuona ine fesi yemurume. Tikabatsira mumwe munhu aiti kusvika mandibatsira handichapinde murelationship. This is the third relationship. Hanzi mumwe akangoenda asina kutaura, wechi2 asina kutaura, wechi3 apa munhu ari kuEngland anotaura nezvake. Hanzi wechi3 auya kuzorara kumba, but auya kuzorara kumba hanzi akamuka pakati peusiku kuma1 zvikanzi I am driving, don't contact me, I am blocking you, ndikaramba ndinewe ndinofa. Hanzi ndikashamisika kuti kochi zvikanzi pandanga ndakarara pauya murume anga akachembera fesi akabva andiudza kuti ukaramba uinaye inini ndini murume wake, ndakamupiwa uchaite mukadzi wangu, saka ukarara mumba munomu tiri kukumonyorera nge tiri kukuuraya. Hanzi akabuda achimhanya. Ndikati you should thank God because munhu iye akakubudira pachena, otherwise vamwe vaingobuda vachiita sei, vakangonyarara vobva vaenda. But chitotenda Mwari because uyu akakwanisa kutokuudza kuti ndo zvandasangana nazvo, at least wakuziva kuri kubva problem. Saka vamwe vanhu vari kugara mupinda mumarriage but vasingazive kuti ivo vakaitwa vakadzi vezvikwambo. Vanhu vanoita macovenants avo kwavanenge vaenda. Isusu vana kana kuti vana vanenge vasiko, munhu aenda kwake kwasekuru kwaaenda obva anzi kuti uite mari uchashandisa chikwambo chako choda mukadzi wekunge achirara naye. Saka iyo bva ataura kuti vana vanhingi ndo vachange vachirarwa nechikwambo ichocho. Saka iwo uri kuzosara wokura kana usara wofamba zvako wonopinda mumarriage but wakatetwa mukadzi wechikwambo kudhara. Saka izvozvo zvinogona kutotuma kuti kana munhu ari mumarriage ogona kutongoreacta kunge murume, akutanga kutongoita hasha, akutanga kutongobehave zvinhu zviri wild. Handiti vamwe vane maex avanenge vakasiyana navo. Handiti ende ex ye anenge achitopika pamwe maybe wanga ari mumarriage, previous marriage, pamwe murume. Handitika but ex yeye makasiyana zvenyu nezvanga zviripo, but anenge achitaura kuti hafa kawana peace mumarriage, haambomugari mumarriage imomo. Handiti munhu haazorore, munhu ari evil zvisingaiti kana ada chinhu. Anogona kutora foto re-ex husband akutoenda kwaari kuenda chinomugadzira kuti pfungwa dzake dai afunga inini adzoka kwandiri, marriage iyo ngaatosema mukadzi wake mumba imomo. Handitika murume kutanga kutongosema mukadzi wake, but zvinhu zviri kuinjiniwa kupi munyika yemweya. Munhu atoendesa picture, atoita zvaatoenda ikoko. Vamwe vanenge vakasiya varambanga nemunhu mumwe atakure zvese, anogona kusiya chipfeko chake ari murume chemukati, asiya chipfeko chake chemukati chiya. Handitika kuna ex kuya uyo akutotora chipfeko chemukati chiya akutonochigadzira. Saka marriage iyoyo nometa iye munhu ari kuda marriage. Handiti but just because zvinhu zvinenge zvichiinjiniwa muspiritual realm, handitika inosvika pakunoparadza. Wonzwa kuti marriage yaya yatopera, hapasisina mumwe munhu haana kutombosikwa ari pfambi. Handiti but nenyaya yekuti pandanga ndichitaura kuti haasi wese anoti makorokoto panozvarwa mwana, mumwe munhu ari kutouya. Pane vanhu vamuri kuona vari kumaavenues uko vachibvisa hembe, vachivhura hembe, vachihura. Ukagara naye pasi munhu anotaura kuti ha pakandisi kuzoki chii chiri kuitika pandiri, ini handichombodi kuhura but ndinotongoyerekanga ndakutonzwa kutoti ndofanira kuti ndihure kana zvandibata ndotongonzwa kutoti ndofanira kuhura. Mumwe anenge atori nebasa rakanaka ashanda mumabanks, mukatarisa vanhu vacho vazhinji anenge ari nesi, mumwe achitoshanda kana mubhengi, but usiku shavi iroro rinenge rakatopfekedzwa paari. Anotoona kuti no, hazvina kukodzera kuti ndigare mumba munomu, rega ndiende kumaavenues nditonostripa, anotogutsikana kana atorara nevarume vakawanda. Not kuti iye anenge achida izvozvo, but pane zvinenge zvakaitwa paari kuti aite saizvozvo. Kureva here kuti macases anoitika muupenyu hwemunhu
zvekureverera kwatinenge takaitwa munyama watinenge takapuhwa uyo zvikureva kuti kana ndikakwira ndege zvinoteerana neni kana ndikabva kumusha kwabusu ndichiuya kuzogara kuno kwaHarare ndichifunga kuti pandayambuka nzizi dzese dzavachandione varoyi vaya nevakandipa macases vaya ndayambuka rwizi hazvikwanisi kunditeera zvinosvika sei kwandinenge ndiriko? haisi nyaya yekuti munhu aenda kunyika ipi. Muro handinoziva zvamunongoita. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti ukaona ndege ichifamba mudenga unofunga kuti hamuna rodhi. Isi taitokura chingofamba ndege inenge chingoenda nekungoenda chete handitika. But iwewe kusaona rodhi mudenga hazvirevi kuti ndege inongoenda kwainenge chingoenda. Patori nemaroots, patori nemarodhi ari mudenga yekuti ndege ikatoenda kusiririko inotonzi yaita off route, pamwe yatodonha ikakrasha handiti. But iwewe kana uri pasi panapa wakatarisa mudenga uchingoona ndege unochifa pamwe iringofamba makore ichitongoenda, but itori nerodhi yainenge ichitofamba, itori neroute yainenge ichitotedzera ichitomonitwa kuti wakuenda off route, fambai makadai kusvika vanosvika vanolenda paairport handitika. Saka kusaona rodhi wo uri pasi hazviri kuti mudenga muri kufamba ndege hamuna rodhi. Saka ndo zvakangofanga zvinhu zvinoitika mukati menyika yemweya handitika. Ndakamboita encounter yandakaita ndakarara kudream ndikabva ndatorwa. Ini ndaimboti hakuna kana the underworld kana kuti chii hazvati kutongorarama kwatinoita panyika hakuna underworld hakuna chii handitika. But ndakaita encounter yandakaendeswa ndakatorwa handiti ndiri kudream. But it was not a dream because marotera ndinoita zvinhu zvinenge zvitori real. Ndinenge ndiri half asleep half awake. Saka ndakatorwa sobva paitwa chielevator chiya paitwa ndiri munhu anotya mvura handiti. Saka pakaitwa chielevator, paitwa chielevator chakaita glass, ndikabva ndapinzwa muya zvikanzi ndoda kuti ndikuratidze zvinoitika pasi pemvura handitika. Vakangonzi so vangadzika pasi. Saka ndikinodzika pasi paipaya ndikabva nganoratidzwa padenga apa zvikanzi kune dzimwe nzvimbo dzinoenda vanhu vachichi vari kunobatsirwa but vasingazivi kuti vari kunoinitiatwa. Mira tikuratidze zvinoitika mukati menyika yemweya. Zvikanzi mira tikuratidze zvinoitika mukati menyika yemweya. Zvikanzi pane mamwe maaccidents amunoona achiitika, not kuti nguva yemunhu inenge yakwana, but kune vamwe vanhu vekuti vane zvakaipa zvavanenge vachiita handitika, but vari connected to the underworld handiti. Saka ndakabva nganzi ndakarakidzwa bridge ndikifamba naBulawayo Road. Saka ndarakidzwa bridge repaNorton zvikanzi mira uone rori riri kupfuura riri kuuya uone zvichaitika ipapo. Saka before that rori iroro pakauya vanhu ndikatofunga kuti vamwe mapostori. Ndakafunga kuti mapostori because vanga vakadressa in white. Saka vakasvika vari 7 vakabva vavhara road kudai. Vasvika vakabva vavhara road kudai so vavaita marituals vakaita paroad ipapo vavati kusha vavadzokera pasi mumvura meyamuya. But vadzokera pasi pemvura paipaya hapana mboita maseconds truck rikabva rapfuura paipaya rikabva raita head on neimwe mota. Raita head on nerimwe mota handiti avangaita marituals kuti vari kuda ropa handiti. Pane mamwe maaccident anenge achiitika not kuti nguva yemunhu yakwana but ari marituals evamwe vanhu vanenge vachitoita vachitoda ropa vachitoda mahuman sacrifices. Saka ndakaona accident yaya ichiitika paipaya vamwe vabva vanotonhera mumvura vanhu vakutoti regai timhange tinobatsira vanhu vaiva yachichi handitika. Saka ndakaita kunge ndiri kuda kuhelpa vanhu vanga vadonhera mumvura meyamoya handitika. Zvikanzi saka pakatumwa vana because kune maranks ariko in the spiritual realm. Kusataniki kune maranks, kwaMwariwo kune maranks handiti. Zvafangana maangels kune maranks kutori netype yemaangels handiti. Kusataniki futi wo kutori neorder iyoyo kutanenge kune marank. Saka panga paine twivana 2. Saka ndakaita kunge ndavakurira simba ndakuda kubudisa vanhu vaya mupi mumvura zvikanzi kunodedza queen na king because simba riri pauri riri kutikurira umborani iwewe handiti. Saka ndakarwisa kana kuti bisa vanhu vaya vangazongobva ndazita zvezvokuti vandapinda muchilift vandabuda vangadzokera pamusoro. Zvikanzi ndachindikuratidze kuti mamwe maaccidents anoitika mukati medzimhuri but chinogona saka ndechekuti Satani akaona kuti imimi arikuda kukutorai, imimi vekwamoyo, imimi vekwasoko, uyu anomuyera shumba
anogona kukukwidzai kombi 1 mese. Ndopamunonzwa muchichinzi kombi yaita accident, hapana kana munhu 1 abuda imomo. Chinogona satani ndechekuti chekuziva kuti chekwa uyu chashedzera. Mweya yetsvina yekusaidhi kwenyu mimi yashedzera. Kwa ava yashedzera. Saka anosanganisa vanhu ivavo mukombi 1. Vobva vanoita accident, vobva vanofa vese. Zvichireva kuti nyika yatinorarama hazvinei nekuti munhu ari kuUK, hazvinei nekuti ari kuZambia, kuti ari kuSouth Africa, ari kuBotswana. Zvinhu zvinenge zvichingoinjiniwa munyika yemweya. That is why you realize kuti munhu anokwira ndege nhasi aenda kudiaspora, but asvika kudiaspora ikoko ane 20 years. Because vamwe vanogona kuti ndakanokorwa ivhu, varoyi vanostada kudarika maKristu. Vanostada kudarika maKristu. Because anotongoziva kuti vanhu vanenge vane mentality yekuti ndinozongogadzirwa ndanokorwa tsoka yangu. Saka muroyi anotozviziva kuti munhu andongozva ndichagadzirwa ndanokorwa tsoka. Munhu ane 20 years asina kuya kumusha. Saka hapana patichamumirira dzimwe 5 years padenga dzike 25 kuti azouya kumusha timunokore tsoka. Rega tingoshandisa picture yake ari ikoko. Munhu unoshandisirwa picture yako uri kwauri ikoko kudiaspora. Iwo mapicture yayo aurukisa paFacebook yayo. Munhu otongoshandisirwa picture ari kwaari ikoko, anditika kana nezita rake ari kwaari ikoko, zvotongoinjiniwa munyika yemweya. Unotanga kumitiswa uri kudiaspora, but haunambobvira watsika kumusha. Hauna tsoka yakanokorwa. Unotanga kutongorwara uri kudiaspora ikoko. Vana vanotanga kukushugurudza kuita zvemadrugs pakanambobvira wakatsika kumusha. Chichaitika zvinhu zvainjiniwa munyika yemweya, like DSTV raunoona uchibaya remote kuti ndakuda 110, ndakuda 112, ndakuda 250, ndikuda kuona scandal. Saka zvinhu zvinenge zvichiinjiniwa munyika yemweya. Imo munyika yemweya panoitwa report back here kumunhu ari kuinjiniya iyeye kuti munhu uya sekutaura kwamabheta asvika muLondon iye zvinezvi ari kuenda kuinterview. Ndofunga akazonosvika kuinterview angabudirire itai muone kuti mungaite sedzosumudzwa mhepo. Tinozonzwa muchishona zvakunzi mhepo yasumuka. Vanhu vaya vakutaura kuti you did very well muinterview, but vakazoitisana nharo vakazotorwa munhu anga ari number 2 kwauri wagona. Vanoona here zvandakuita ndiri kwandenge ndiri ndisiri mumba mavo. Ivo vari kuinjiniya ivava. Vanotoona vamwe vanotoshandisa kana mira chaiyo. Vamwe vanenge vaine matende kuti akaisa mazita. Saka every move inenge ichitobuda paglass kunge TV apa. Anditi sekungorota kwauneta kuti anenge atori neglass rake kunge TV achitoona kuti Valencia ari kuenda kuinterview. Aiwa, rega timutendera adedzwe kuinterview kwache ikoko. Zveshuwa unotokudedzwa kuinterview. But ugotaura kuti ndaenda mainterview akawanda, ndakadzidza, ndine madoctorate, ndine mamasters, but mainterview ndinotoenda zvitori promising kuti aiwa unotoenda kumba uchitonyemwerera kuti aiwa this time ndabuda basa reriya pa 3 yaya pamainterview 5 andaenda ndichaita choice kana mabasa 3 anditi, but wadzokera kumba audedzwe zvotongonyarara. You realize kuti kune vamwe vana vekuti anotoenda kuexam anditi aenda kuexam achida kunonyora anongobatwa nechabdzimira so kana ngotanga kutemwa nemusoro achatonyora exam iyoyo anditi zvakutongopera zvakadaro. Mumwe panenge achinzi atograduata auda kuenda kuuniversity, for instance zvakaitika kuna my own biological sister anditika atopedza kuti anoenda kumazuva taisaki takuziva kuti takadanwawo tisaki takutombobatsira. Tikabva tatoendawo patakaenda bva taudzwa kuti taona maitika rufu mufamily menyu anditi, but sevanhu vekuti munenge musingatende muchingoti aiwa vanhu vanoprofita ava vanongotaura zvinhu zvingori general or chichi anditi, kanzi but hatisi kuzopfuura August dai maita kuti mubatsirwe semhuri anditi, but hatina kuzvitora serious tese. Pane vamwe vakabvumiranga nazvo, vamwe vakasabvumiranga nazvo. Do you know what happened to my sister? She was the 4th born in our family. Akapedza form 6 paMoleli High. Apedza form 6 yake paMoleli High akabva towana presidential scholarship yekuenda ku40A anditi vatoisirwa ma-student visa zvese zvapera, vangosarirwa ne2 weeks dzekuti vaende ku40A awana presidential scholarship. Vakangoenda kuall night kuchurch kwaMurehwa. Vachibva kuall night kuchurch mota yakaita accident. Mota yaidrivwa napastor, vakagara nemukadzi wavo kumberi, mumwe pastor nemukadzi wavo kumashure, iye akagara apa.
anga asina kukwana mubhazi rakatakura vamwe vanhu ega ari 1 vakangotaura pasi vanzi ndakaona ndakaita kunge ndaona mhuka kunge ndaona mhute pamberi pangu handina kunzwisisa zvakaitika mota yakaoverteneka kudibuka iri 1 haina kuita hedhonga ita sei iri 1 mota beyond repair vamwe vese vakabuda usina kana scratch iye akafa ari 1 chii chaitika zvinenge zvashedzera kuti wo ndiwoda kuenda kuuniversity ndiwani wodaika zvinhu zvakadai mukati medzinza medu saka zvinotokutendera kuti dzidza takarwadziwa munhu kana afa anototora passport aya vatocheka nechigero macertificates ayaya vakutocheka kuti asashandiswe nemumwe munhu anga akapasa zvisingaite A level yake O level anga ine maAs akapasa zvisingaite student visa rakangosara riri mupassport rikatochekwa saka munyika yemweya vanenge vachitoona kuti alright wada kutoenda zvako uko tida kunoti unokuenda here avisa unaro ratoiswa tida kunoti musi wacho unosvika here munhu otobeuka nemota akatofa tikatomuviga vateri muri kuzvinzwira mega chikonzero chiri kuita explore and go deeper in the spiritual realm what happens in the dark world and also what happens in the spiritual realm which is of the kingdom of God guided by the principles of Jesus Christ the Son of Man but we feel and we understand by exploring these avenues you get to realize what happens in your life. We want you to start to track zviri kuitika muupenyu hwako maererano nemasituations aunosangana nawo siri kufarira mukati meupenyu hwako rega timbonzwa kuti vateereri vari kutiwo kudi pana patina Dhala Chingwena abva ati gogogoi aiwa pindai dhoo repaSly Media rakavhurika kwaProphetess tichakupai phone number tigoisa pascreen apa mugokota muchivakontaktawo kana pane zvazvitsanangurwa zvauri kusangana nazvo muupenyu hwako tinotenda zvakanaka Dahlia handika hope musapuri zvikanzi izvi zvemweya ndazvifarira izvi zvinova kuti pane zvimwe zvinhu zvabatwa zvaona kuti aiwa izvi zviri kuitika muupenyu hwako kana upenyu hweshamwari Kembo Meshach the bad ones and the bad ones automatically transacted zviri kureva kuti aiwa munyika yemweya mune zvinhu zvinoitika zvatinotoona zvichimanifesta muupenyu hwedu patinofamba zuva nezuva zvikanzi nemumwe munhu bluetooth kureva kuti mushonga yemacases inotumirwa chero munhu ari kwaanenge ari kunyika yaari ikoko saka tiri kuda kuti patiri kutsanangura nyaya iyi munhu nemunhu unogona kunge usiri musituation dzese dziri kutsanangurwa asi mangwana pamwe zvichakuinga kana kuti unoziva mumwe munhu ari musituation yokuti imba yake haisi kumira ari kuita confide inu kuti kumba hakusi kugarika asi vane upenyu hwakanaka uri kuziva mumwe munhu afamba aane makore asina kuroorwa asi akasvika akadzidza zvinhu zvake zvese zviri right asi kuti awane murume wogara naye hazvisi kuitika nyaya dzese idzi ndo dziri kutsanangurwa panapa haisi nyaya yevakaroorana chete unyange usati waroorwa mamwe masigns and symptoms unoaona kuti zvinoitika mumarelationships angu hazvina kumira zvakanaka Dhunda Katsatse hanzi musoro watapiwa uri kupi musoro ndokuti 1 and 1 getting deeper with the prophetess understand the things that happen in the spiritual realm so tavakumbira kuti vatitsanangurire kuti tigonzwisisa matambudziko atiri kusangana nawo muupenyu vamwe tiri kuenda kuchechi zuva nezuva asi patiri kuenda kuchechi ipapa pane zvinhu still zvisiri kudhilivarika mukati meupenyu vamwe vanhu tiri kugara mucomfort zone tichingoti nguva yangu mwari haisati yakwana yekuti ndiroorwe vamwe vachingoti aiwa this marriage was not meant for me it was not meant to ari mashoko enyaratso asi mukati zvichirwadza mumwe munhu achirara akabata chitedhibhe akabata chidhori achichiita mufananidzo wemunhu kwete kuti ada kubata chidhori asi aida kuti dai anga akabata murume kwete kuti iyezve mumwe anozvibikira ari ega kwete kuti aida kuzvibikira ari ega asi mudzimai akaenda nekuda kwezvinhu zviri kuitika mukati meupenyu Prophetess pama muchitaura ndabva ndafunga nyaya imwe munhu akandi inboxa achitaura iye kuti mhepo dzatiri kutaura idzi dzakapinda mune imwe imba murume akabuda mumba pachakataura nemi akazopedzisira akufonerai mukamuudza imi kuti aiwa rikatizvinamatire muchibva mazvinamatira mukapinda nazvo paaltar mukamuudza zvokuita akazviita nyaya yanga achitaura ndeyekuti murume akanga aenda asi makamuudza imi kuti after 3 days anenge adzoka anenge adaidzwa neko zvinogoneka sei ava Prophet titange nekukutendai kuti
makabata nzaimba tigodzokera zvakare pakuti chii chinenge chaitika ipapa pakuti murume angobuda mumba obva anogara kwaanogara uyezve chii chaitika pamunenge muchinamata chii chabrekwa chaita kuti munhu afunga kuti where am I ubva ndiri kumba kwesmall house rega ndidzokere kumumba kwemukadzi wangu wandakapika naye miko chii chinenge chaitika kune munhu akafanana naye ari kupa testimony yepakumubatsira kwamakaita imi chinenge chaitika ndechekuti ndambotaura kuti the world is so evil. Vanhu vanogona kunyepedzera kuzvita kunge masaladhi, kuzvita kunge kuti chii, but mukaenda kunzvimbo dzen'anga kana kune vanhu vanobatsira munotoona vanhu vanozvita masaladhi vakazare papo, especially vanhu vechikadzi vari evil zvamusingafungidzire. Munhu wechikadzi kana afunga kuparadza imba yako anoenda kuma extremes ekuita zvese zvese. Haanei nekuti zvanzi bvisa chakati, haanei nekuti hanzi ita chakati. Anditi murume anogona kungonyenga achingofunga kuti pamwe for fun ndoda kungonyenga semunhu wechirume kungoona kuti ndichiri kudiwa here kunzoko. Anditika but iye paanononyenga anobva anonyenga munhu wekutoti wanika achoti andinyengere chii. Ndoda kubva ngatomugadzirisa atosiya mukadzi wake. Kune vanhu vekuti atori namatyira anenge achizoti kumba kune mukadzi. Anditi wekuti anogona kutotextera mukadzi yemesega shokuudza kutoti murume wako neniwo ndakanyengwawo murume wako kana ainewe kumba ikoko but kana achinga angobuda chete ato wangu. Saka vanhu vakadaro ivavo vanhu vari evil zvekuti vanoenda kuma extremes ekuti munhu paari kunosvika ku small house kana kuti ku girlfriend kuyakuya paari kunosvika ikoko ari kunosvika achidya but zvaari kudya haasi kuzoti ari kudya chii. Munozviziva here kumimi kuti kune vakadzi vekuti anonodya nyimo chaidzo kaidzi modziziva agodziita netsvina yake agodzibvisa agodzikuya agodzibikira murume kuti adye. Mozviziva kuti nyika yatinorarama iri evil. Anditi takamboenda kumbaro tichida kunotenga hari dzedu dzatinoshandisa. Saka tasvika paipa yambuya vari papo vakangotionawo zvikanzi kana muchida kubatsirwa zvevarume tinobatsira varume munotenga chuma chenyu mochisiya 7 days ndokugadzirira chuma. Anditi chuma chekupfeka muchiuno. Saka munhu yayo yaine chuma muchiuno the moment yaari kungonorara nemurume wako anditika haadzokere kumba because chinenge chakaiswa mushonga. Anditi saka moment yaari kunosangana naye pabonde haadzokere kumba munhu akutogara kuyakuya ari kusvika kuyakuya imimi mai mwana kuchechi hamuende kuchivanhu kwacho hamukuende kupi hapana mungori imimi zvenyu nekungozvigezera mvura yenyu nekungozvizorera mafuta enyu. Saka paari kuenda kune girlfriends ari kunomugadzira paari kunosangana naye pabonde achisiya jira raanenge hapana panozombotora kajira rariya whether vashandisa makondomu but mbeu yake iri kusara mukondomu imomo yakaputirwa mutishu. Zviri kusara zvikitwa mbeu yaiya hauzvizive. Zviri kusara zvikitwa jira ramanga muchishandisa negirlfriend yaiya ari kubva asara otora jira rariya whether ikondomu ari kubva atora urume huyauya obva aenda nazvo rinopukutiswa murume pabonde rariya asara nejira rariya obva aritora obva agadzira. Saka arigadzira jira iroro paanotongozunza kana penti rake rariya achidedza zita munhu anopepuka pakati peusiku akutobuda kuenda kugirlfriend. Munhu anongoti akagara mumba so haatonzwe kugadzikana akutobuda akutoenda kuyakuya. Inyaya yekuti munhu paari kuenda kuyakuya munhu ari kutotaura kuti vari kumba ava vari kufanira kutobva inini ndiri kufanira kuita sei kupinda panyanga. Saka munhu anoenda kuma extremes ekugadzira munhu otofunga kuti anotanga kutongoita kuhasha mumba so otongoona masigns ekuti hasha ukaona munhu akutongotanga kutongoita hasha so attitude yake akutanga kutongochinja akutanga kutoroke sandibvunze hangidi kubvunzwa zvinhu zvaanga asingaite pesa apa munhu ati haachatodi kubvunzwa kana ukada kutomufonera baby chakati usandifudze handisi mombe mashanga ukaona kuti masigns akutoitika mumba pane munhu ari kutoinjineya marriage yako kunze uko. Anditika saka munhu anozongoerekana abuda because that force yemushonga ndiyo inenge yamupula kuti abude mumba imomo but iye anenge akangonyenga achifunga kuti ari kuita sei ari kuedza. Saka pauri kuuya kwatiri isusu tichikudza kuti tipe picture remurume wako anditika
wonyora zvauri kuda kuti zviitike, kana uda kuti varovane, kana uda kuti vasemane ikoko, kana uda kuti vaite sei, iwe unongotinyorera zvauri kuda kuti zviitike ikoko kugirlfriends, ndo zvaunongotinyorera. Saka paunotipa ipapo tichisa muhari tichishandisa nered oil yedu yatinoshandisa handitika, the moment yatiri kunobreka hari ishi, tiri kunobreka zvakaitwa pamurume. Pane mumwe atakambetira altar breaking handiti, but akaita altar breaking murume asingazivi kuti mukadzi aita altar breaking, but taita altar breaking apanga chaakapiwa, taita altar breaking tisu the same night murume ye akarutsa zvisingaite. Hanzi achipedza kurutsa, hanzi akachanga kuti ndanga ndiri kupi, chii chiri kuitika pandiri. Mai vebva ngoti Mwari kudzwai, zvangu zvaita sei, zvangu zvaita. Saka patiri kunoputsa hari, tiri kubreka mishonga yese inenge yakajikiswa munhu, tiri kunobreka mhiko dzose dzinenge dzakaitwa pamunhu. Saka the moment atiri kubreka hari, chinhu chake chabuda mumunhu, ndo paanoti bengeni, kwenyinyi ndiri kupi, chii chiri kuitika panapa, but mai nhingi vari kupi, munhu akutofunga kudzokera kumba kwake, because tinenge tamubuditsa paanenge akaiswa. Mumwe anenge akaiswa muhari yobva yanokwidibira, ndosaka isusu tisingaikwidibire pasi. Isusu tinoisa muhari tobva tabreka, tichibreka zvinhu zviri kutambudza munhu, but mumwe anokaiswa muhari yobva yakwidibirwa. So handiti, saka kana yatokwidibirwa, kana kuti munhu avharirwa mubhodhoro, unoenda kupi? Hapana, wakavharirwa ka. Chero kada kuenda kunorth, kueast, kusouth, kuwest, hapana chaunoita, because pakavharwa. Unongoramba uchitenderera pachi. Ungori ipapo panzvimbo 1 ipapo until tabreka, tapunza, tabreka zvese zviri pamurume wako. Anditika ndo panobva apengenyuka, wona munhu akudzoka. Saka testimony yemunhu yeye wamuri kuti makarifeya, anditi kana akadzoka nefeedback akagona, zvinoratidza kuti tiri kuita sei, tiri kuitawo basa riri kuadhimaiwa nevanhu. Ndo zvatipa simba rekuti tidzoke, nokuti akauya kuinbox kwangu akanzwa kuti ufungeka makaita basa, because ikanga iri first time yenyu kuti tite 1-on-1 tikatsanangura zvakawanda. Akauyawo kwatiri nokuti anga kuzoti ane relationship nemi, akataurawo zvaakataura zvikati rega tidzokere kuna prophetess, tinonzwa zvimwe nekuti takaona kuti zviri kuita sei, zviri kubatsira vanhu. Asi tine mubvunzo panyaya yamataura, takanangana nenyaya yeuyu ane murume akadzoka uyu after 3 days. Ko uya atorerwa murume akanga amuisa muhari, amufukatidza kumhuri yake, haana zvaanosara achiitawo here, nekuti achazoona kuti munhu uya abuda naye, nekuti kwaakaendawo akapuhwa unzi achauya kwauri, but adzokera manje. Panoitwa sei kuti murume uya asazodzokera futi kupi, kusmall house kuya, nekuti achadzokerawo futi kumishonga? Inini kazhinji zvandinowanzoita pandinoita altar breaking, kana munhu atori nezita regirlfriend ndinotorida nepicture yake. Kana munhu atori nezita regirlfriend anotoriunza, totoita sei, tobva katongorisotawo ipapo, tobva katorigadzira ipapo. Saka hapana madzokerero anoita sei, aanoita ikoko, because tinenge tatodhirawo naye nezita rake. Whether haana picture, pamwe angori nezita chete, tinotongoshangisa zita iroro. Mumwe kana asina zita raanenge ari naro, tinoziva maitira tinozviita, haadzokeri. Ndipo paya here pokuzoti kana ukazoenda kun'anga uchida kunodzokororwa zvawakaita zvavanobva kuti nyaya yako yakupisa uyu hachabatiko. Exactly. Pane moto. Panenge pane moto, saka zvinenge zvisasaiti. Moto waJesu. Anenge akutsvaga futi mumwe murume futi oita futi izvozvo. Nekuti akuzoti akuchaito. Ipapa tiri panyaya dzemishonga idzodzidzi, tine hama dzakawanda dziri kuona zvinezvi pamaplatforms ese atiri kustreama iye zvinezvi, wokuti akafunda sekutaura kwamaita basa akariwana, asi promotion haibudi. Kune vanhu vekuti mumwe munhu anenge akatodzidza achitogona basa rake zvisingaite, but anogona kungofomerwa mhosva pabasa, so dzekuti anogona kuzvibvunza kuti ko chii chiri kuitika. Munhu iyeye kazhinji mukamutreka madreams ake, mumwe anogona kutorota ari kuchikoro chaiko zvaizvo kuti unorota uri kuchikoro, iwewe wato murume mukuru, vakunorota wakapfeka school uniform. Anditika mweya wekumusha iwoyo unoda kutokudzosera kumashure. Anditika mumwe anogona kutongogara achirota kana nyoka mumadreams. Kazhinji vanhu vakadaro ivavo mukatresa dream life yavo, kangomubvunza topedza unorote chii, anditika you can tell everything zviri kuitika paari through my dreams ake. Anditika mumwe anotanga kutongovengwa pabasa, haasitombozivi chii chiri kuitika, but akatodzidza, atori nezvese mapapers, basa rake excellent ari kuita, but anongofomerwa mhosva dzisina nebasa rese pabasa, kana nevanhu nekuti anotaurwa kwaasina kuswera.
zvekuti yaigona kutoshamisika kuti ko chii chiri kuitika. Anditika munhu akadaro tinongomubatsira tobvisa spirit iyoyo inenge chimumonike chimuteera kubasa kuti promotion isawanike. Anditika tinomitira altar breaking tobreaka spirit iyoyo yobva painobva spirit iyoyo mabosses otanga tonoti but munhu ari right. Anditi munhu otoita sei munhu otopromote tabatsira vanhu vakatowanda vane macases iwayo vachitopromotwa zvichitovafambira mune zvakanaka. Mataura nyaya yemhosva yekuti munhu anopomerwa mhosva yatina vanhu vari kujere zvinezvi. Pane hama dzakateerera pamwe vari kujera vaone mukana wokuya kuzoona prophetess asi pane munhu ari kujere zvinezvi family yake inotozati akanga asina mhosva. Umwe akanzi akarepa umwe akanzi akaba kubasa umwe akanzi wakaita pane mhosva yaakangonenerwa asi iye zvinezvi ari kujera. Tinorememba chiinterview munhu akanga pakujera achitaura pane munhu aive muprison ainditsanangurira kuti ndiri kunzi ndakauraya munhu asi handina kuuraya. Munhu akadaro kana kuine hama yakateerera angabatsirwa here ari mujera akasungwa asina mhosva nekuda kwemweya yakatinhirwa kwaari anogona kubatsirika here? Anobatsirika zvakanyanyisa. Chatinenge chingoda ipicture remunhu wacho iyeye vouya nepicture kana vasinga chatobatsira vamwe vanhu kutoti anenge ari kunze kwenyika but vana vake vakapinda mujeri kana vamwe vanenge vaitori nevana vekutoti vakutenderera pfungwa nemadrugs vaivai anotongotumira picture totoita altar breaking. Taita altar breaking tomuudza zvekuita futi iye ikoko kwaanenge ari nepicture iroro neprintout yepicture kutongomupa instruction yekuti since muri kure itaiso nepicture remunhu otorelease otobuda mujeri mumwe anenge achitorwara nepfungwa otonzwa kuti atoright pfungwa dzake dzatoright. Saka hakuna situation inonzi inoramba. Muri pasituation ipo pane mumwe munhu akandifonera svondo rakapera ari kuti iye munin'ina wake panyaya dzepabonde akasungwa zvamamutotaura small house here yakamusunga adzokera kumba kubva ipapo nofunga pane 8 years nhengo yake haisimuki akaona mukadzi. Munhu akadaro anobatsirwa sei uye chii chine chaitika? Vanhu vakadaro takabatsira mukadzi iyeye mukadzi akauya but aiwira murume wake. Ndichangotaura like to my example but aiwira murume wake aiti zvoni inotosimuka. Anditika but asimuka paanenge akuda kutongopinda yobva yatongorara hapasisina zvakaitika for 1 year. Anditi saka zvaitika for 1 year mukadzi yeye akazongonzwawo. Anditika akabva auya iye akaita zvekuuya ariye mukadzi uyauya rokutiwo marriage nekutiwo mafeelings ka. Saka akauya iye bvatamuti uya nepicture remurume bvatamitira altar breaking wanga wagadzirwa varume vanomboshinwa ka kubuda kunze kwavanenge vachito saka akabva uya nepicture rake bvatamitira altar breaking. Tamitira altar breaking vandamupa red oil. Anditi tamupa red oil vandamuti pamune makungorara chingonozorai maoko enyu. Anditi mazora maoko enyu pamunenge makungoita romance paipai mungonobata kuti vasazive kuti pange zvamaita sei zvamaita mungonobata nhengo yavo. Anditi vakauya vachifara mai vavo kutonga mhiwe zvimwe zvaitika vachitaura kuti ndingataure pafoni nhasi handina kurara kumba zvinhu zvatofaya zvatoita moto chaiwo. Nyaya ndandichingotsanangura yekuti munhu anobuda achienda kwaanenge achikarendera futi vakawanda but ndingotaura two example atori murume akaita zvekutouya ega direct. Anditika but aine vakadzi vakawanda more than 5 more than 5 wakati funga tori kuma 7 uko. Saka ninga kiti ukaenda saka kunoita vakadzi wobve vavoka uya ari kuda kudiwa ari kuda kuzvinakira kusaidi kwake uya ari kuda kuzvinakiro kwake ngoma iririre kwake mumwe nemumwe ane zvaanenge achiita sei zvaanenge achibata. Saka anga asingachazive kuti ndekupi kwacho kwaita sei kwandakasungwa ndekupi chaiko. Tikamubvunza kuti mimi kwamuri kushanda ndekupi kana maenza pavesava vari more than 7 kwamuri kushanda ndekupi zvikanzi kwakati ndokwandiri kushanda ndokwakakwa makagadzirwa. Ndokwakwa makagadzirwa because kana makagadzirwa ikoko ndokunofanira kuita sei kunofanira kushanda kumwe kuchaite sei hakuchashandi. Saka unobva utongoona kutoti horaiti saka uku kwese hakusida sei hakusi kubvira moto uku ndokuri kubvira moto handisi muri kuona manje. Saka takabva katongomubatsira
vakatomitsira alter breaking tikabva katomuudza zvekuita vachamupa red oil vakatomuudza kuenda nozora nhengo yako ita so akatozouya akutotaura kutoti aiwa zvakutofaya aitoti kwese kuri kufaya tabva tatomuudza tikatara kwese kuri kufaya but madii vamboita stick to one because mucharamba muchingogadzirwa futi mucharamba muchidzoka futi here because tinenge tisiko kwamunenge muri ikoko aiwa tinosanganya nezvakawanda tine hama neshamwari munyika yemweya dzine shungu kana kuti dzakazvarwa dzine zvipo dzechipo chemari kuburikidza nemabhizimusi asi chaanobata hakuna chinoita muchekechera hakuna chinofurura zvese zvinofa estillbirth business raaita rikangoda kusumuka so rikangoda kuonekera so raparara chero aedze zvipi asi zvaari kuita izvozvo kwete nekuti zvinhu zvakaoma munyika kwete zvokuti kune drought gore iroro asi chese chaabata chiri kuitwawo nevamwe chake hachibudirire riri business asi mumwe munhu ari kutengesa matomatisi ari kutoita zvinoita iye agoinvesta kana 10,000 mubusiness iroro asi chinobuda ipapo hapana kune here vamakambosangana navo vakanga vachinetseka nekuti mabhizinesi avo hafambe mukavabatsira zvazvaita sei uye mavakazoita sei parizvino patiri kutaura muzuva ranhasi tisingatauri zvedu mazita mandifungisa nyaya yemwe mukomana watakabatsira iye aita zvekutora mota kubva kubetbridge kuborder uko but chaitika paari aingoti mota yese yaanotora yaita accident yotoita right off akaita ndifunga mota 5 achida kudzita mataxi anditi but dzisati dzasvika muharare dzisati dzalenda muharare dzaikudubuka dzese dzobva dzatoparara imagine kuti munhu abvisa mari yemota abvisa mari yejuti abhadhara driver wacho waahaya iyeye kuti anomunzira mota naye obva atofa mumota machemo makaita 5 incidents anditi muri kuona unyango uri mweya wekuti welimitation hausuda kuti munhu aite sei munhu abudirire kumberi saka akazongoya svika ndakutotya kuti nditange futi business kana kuti nditume munhu because ndakufira kunge ndine ropa mumaoko mangu vanhu 5 vachikudubuka nemota vanhu vachafunga kuti ndakaromba but handitori handisi kuzoti chii chakaitika handiti muri kuona manje akatouya tikamitira alter breaking handichataura hangu nezita because atone nekambani inotohaisa mota hazita ringotozikanwa ndikatotaura panapa akutoita makaa haya akutohaisa mota moka dzekuhaisa zvimakombi zvekuhaisa handiti muri kuona manje saka kune vanhu vatori nemabhizinesi akadaro ekutoti pamwe maclients haasi kutombouya mumwe akatorerwa ivhu repabasa mumwewo kwaanobvawo kunye maspiriti epoverty asingadi kuti munhu abudirire vamwe vanenge vachishandiswa mumwe akaita bhizinesi nemunhu asiri raiti handiti muri kuona manje pamapartnership paipai mumwe angoita bhizinesi nemumwe munhu atoriwo nemweya utori paari usingadi kuti munhu asimukire saka vanhu vese ivavo despite yekuti bhizinesi rako radonha sei tinotongobatsira handiti vamwe vanhu vanenge vari mumakastle mota hadzisi kutengwa mumwe anenge ukapinda mumabhero mumwe munhu anitonga ari kutengesa nyoka agoenda voisire achidedzera hembe kuti agodzidzikisa kudhingura kuti dhora kuti pamwe nyika dzose mari yangu yandangohodhesa but hapana kana munhu wani anouya but mumwe munhu same quality handitika agodedzera price iri pamusoro pedhola rako pagozara pakazara kudai pakaita chaunga chisingatomboite handiti its because iwowo uri kungoenda kubasa kwako kunotengesa but zvauya zvakazora mumwe hauzvizivi tinobva kwakasiyana-siyana tinotenda zvinhu zvakasiyana-siyana mumwe munhu anogona kurara achidhiraivha kuenda kuchipinge usiku makuseni otorara adzoka handiti iwe wakuzongomonya makuseni ndofunga kuti ndinoswera ndinaye hapana zvaari kuita kune vamwe vanhu vanotoya usiku like titogona kutobatsira vanhu usiku isu vanotaura kuti hatisi kuda kuonekwa masikati chero vamwe vanozikanwa saka tikazouya masikati mota yangu ikaonekwa kuti vanhu vakandiona ndozotorwa mapicture ndozobuda pamasocial media vamwe vanhu vatinobatsira vanotouya usiku vakuti hachida kuonekwa saka same way yatinobatsira munhu vachiya usiku asingade kuonekwa handitika ndozvinongetiwo vamwe vanhu agona kutenda kwaari kuenda usiku aenda kwaari kuenda usiku makuseni matomese kumabhero matomese whether ibhotiki kana kuti chii iwe wakungomuona makuseni ufunga kuti arara kumba kwake but arara achidhiraivha
to and fro atodzoka adzoka agezeswa aitwa zvaaitwa ikoko akutongo attracta macustomers business rake rakutofaya iwe hapanga chawi nacho saka pakadaro ipapo unoramba uchingohodha staff uchinyura uchihodha staff kusvika watozoita rombe rekutogara pasi saka vanhu vakadaro tinongoti uyai tikubatsirei handitika tokuudzai zvekuita tokuputsirai hari takuputsirai hari tokuudzai zvamunogeza nazvo handiti isu totikaitira munhu altar ari mubusiness handitika pane instruction yatinokupa unoshandisa altar wine yaiya non alcoholic wine kana ukashaya iyoyo tokuudza zvekuita nered wine wongogeza totokukuudza kuti ita so handiti but hazvishandi kungotora altar wine kugeza nayo just because wanzwa ndichitaura kuti altar wine handiti zvinotoshanda kana tatokuitira altar breaking then simba rakushanda imomo inyaya yekuti zvatinenge takuudza isusu handitika pane zvatinenge tatoita wogeza 3 days macustomers otanga kutouya business otanga kutofamba. Vateereri tiri kupfuurira mberi tina prophetess Bold Carter vari kutaura nyaya dzinoitika muupenyu hwedu, nyaya dzimwe dzacho dzinosuwisa, dzimwe dzacho hadzitaurike pane vanhu, asi zvatiri kutaura panapa ndinoremba kuti pane zvauri kubatsirikawo uye tiri kuti unoziva umwe munhu ari mumasituations atiri kutaura nezvawo iwayo. Prophetess, ngatidzokerei kunyaya iyo yamataura yebusiness. Saka ndinofanira kuzoya kubusiness kuzotsvaga kubatsirwa here kana zvinhu zvaramba kana kuti ndogona kuti pane chandinoda kutanga kuita, ndinowanisa matenda ndoda kunohodha kuSouth Africa, ndotanga ndaita sei kuti zvinhu ndisatange ndasangana nedambudziko ndigozoita sei zvangu ndozoti ndanyura paya kwatosara musoro ndoma ndozoya kwamuri zvigotora futi nguva kuti ndiite sei ndichidzokera panzvimbo chaichai tinoita sei. Makambonga zvinoita vanhu vari mukingdom of the darkness. Hatikuzive ikoko tinongokuvadzwa muchinyara. Munhu ari mukingdom of the darkness anotanga kusacrificera gore ratiri kuuya iko. Kana achiziva kuti business yake rinoda ropa kuti rizotanga kufamba anotanga kutochekeresa. Ndosaka muchiona kufa kwakawanda kuchiitika gore rakunopera, masacrifices akawanda kuti vanhu vanenge vachifa vachiita sei. Anozigara agadzirira gore rake kuti 2021 ndine target yemari yakati. Saka kana ndikichekeresa vanhu vangu 2 kana 1 kana vaine potential yekundipa zvandiri kuda gore rinouya anotogara achekeresa gore rineri. But chinoita vanhu vanoita kunge vanozvita maholi kana vanoita kunge vanonamata stereki handitika vanorelaxa. The moment wakarelaxa munhu ari mukingdom of the darkness ari kunochekeresa kudeura ropa business remunhu akaromba rigofaya zvisikaita kuita mari handiti. Saka haisi nyaya yekuti anzi unofanira kumirira chinhu kuti business ngaritange radona. Unoona funga kuti ndine 10,000 US yangu but ndinoda kustarta business rakati, but ndinoda kuti business rangu iro riite sei ribudirire. Unouya tokuitira altar breaking togara takatogadzira business rako pawakuzonoengage kana pawakunopinda mukati mebusiness rako handitika automatically takugadzirira kudhara tabvisa mweya yese ingade kuya kuzokanganisa whether munhu akada kuya kuzoita sei pashopu pako kana whether papi asisina mukana because unenge uri protected kudhara handiti unenge utori protected kudhara. Saka hapana chaanozokwanisa kuya kuzoita sei kuzoita pabusiness pako. Saka usamirira kuti business ritange radona handiti but gadzirisa the moment yawangofunga kuti pinda mubusiness ibva waita altar breaking wopinda utori clean zvinhu zvako zvakamira mune zvakanaka maclients otanga kutouya. Uya kuna prophetess ufenze business rako, uya kuna prophetess ufenze proposal yako, uya kuna prophetess uitirwe altar breaking kuitira kuti uchengetedzwe uve necovering handiti toti covering uve necovering kuitira kuti muvengi kana zvese zvakataura pamusoro peupenyu wako kuti zvibudire zvigoshaya basa. Mataura imimi nyaya dzakasiyana siyana. Pane nyaya imwe yandoda kudzokera kumashure pane vanhu vanosungwa vaya iye wacho akasungwa iyeyo. Pane nyaya yekuti kune asina kusungwa manje wandoda kutaura nezvake asi anogona kuswera achinetsekana kuti chinomboita kuti ndibe chiko inini asi kukangovira chete oro pakangoshayika vanhu vakongoona
akutoba ndakatonzwa munhu kuti aive neshaviro kuti akashaya chekubaibvisa hembe yake oisa pachikwenzi so oinyangira obva aitorobhatisa handisi kuti munhu anenge akaitwa sei uyewo munhu akadaro angabatsirwa sei ari kuteerera haasati asungwa asi kuba arimo mugemu rekuba vanoswera vachiraura tikunzwa vamwe vari kuswera painstigator apa vachitsa vachinyepera vanhu mafoni asi pane vanhu vari kudiwa vanhu vebasa vovatorera mari nemafoni vachidaro vanhu ivava akazonyatsogara mumusana vatizvandokuita hazvina kunaka munhu akadaro kana akateerera achizinzwa kana pane ane hama yakadaro akateerera achizinzwa munhu akadaro angabatsirwa sei chekutanga ndechekuti iye ane shavi iroro anogona kusada kuuya kuzobatsirwa ko uyo kuti anenge akateerera but iye achitombogara pasi achitofunga zvanhu zvandikuti hazvisi right kana ari willing kubatsirwa anotongoya tomubatsira totomudzikinura otorarama life iri right but zvinoita manje shavi iroro munhu anogona kumbofunga kwemaseconds kuti zvandiri kuti hazvisi right ndoda kubatsirwa but shavi iroro because rinenge richioverpower munhu rinonge yaromupfeka futi ongoti rega ndiregedze kunoita sei kuenda kunobatsirwa handiti ndakandichitaura nemumwe munhu nhasi achiti ndakakucontactai 3 months ago but mukandipa profes nenyaya yemarriage yangu mukanditi ndite alter breaking but ndakangoti rega ndisiyane nazvo handiti kandikati mari yavo inini hainyatsondiitira handiti naisoseka naye pafoni handiti zvikanzi time yamakataura neni kusvika nhasi murume wacho iyeye wamaida kundibatsira nezvake akatobuda mumba asi simo mumarriage handiti saka ndakandichitaura naye ndikiti takutoita adouble job handiti takuita adouble job because panguva yandakataura nemi yacho iyoyo handiti makaverengera zvinhu kusvika murume acho zita sei abuda mumba zvikanzi munomboziva here kuti kubva patime yacho kusvika nhasi mari yandabuditsa ndikada kuiverenga kana nemiwo munotongita hauna kukwana dai ndiri padhuze maitondirova kana mbama chaiyo handiti muri kuona saka zvinoita satani kana aona kuti wasvika pane breakthrough kana kuti wasvika pane munana wako anogona kupa pfungwa dzisiriridzo kuti aiwawo maprofita awanda munyika da kudyirwa mari kana kuti aiwawo ndezvefeki izvi ndezvemasocial media kana kuti aiwawo zvindakana nebasa izvi handiti satani ane shavira iri rinongokupa dzimwe pfungwa dzisiriridzo dzekuti usaini kana unoona kuti odzamwe muti andoda deliverance da kutobatsirwa da kutodzikinurwa handiti kauti aiwa siyana nazvo vaivaya here hauvaoni here madziso avo mamhanyire anoita vanenge vatori hure vaivaya unganobatsirwa nehure rakadaro here handiti ndisatani iyeye anenge achitoita sei achikuparidzira zvinhu zvisiririzvo munzeve dzako ndakandichitopa example yemurume anenge akwira rori ndikati kune murume kuti kana ari mumba akisvika pamba anenge ari a well respected man wekuti akasvika nemapete anotohwanda mumasofa kuti baba vaita sei baba vadzoka kubasa but the same murume iyeye the moment anongokwira murori anobatwa nemweya wemurori anotanga kushedzera zvinyadzi achituka vanhu vari panze aiwa una kupfeka chakati ugoshamisika kuti murume izvo ari murume mukuru wani but chinhu chaitika abatwa nemweya wepapi nemweya wemurori ndowamubata paari kungoti pidigu kudzika kubva murori momo akidzokera mumba make atotsiga munhu kwaye saka chamubata mweya wemurori ndo unenge wamupfeka unenge wamubata saka akubhevhawo zvinoenderanga nemweya wemurori mweya wenzvimbo mweya waita sei mweya wamubata ipapo handiti muri kuona manje saka mumwe munhu anogona kuda deliverance but mweya yaiya inomubata agotadza kutsvaga deliverance but kana paine shamwari kana hama unokwanisa kutoitira alter breaking on behalf of that person totongoshandisa picture rake nezita rake nesename munhu otongodzikinurwa otongoshandisa ini ndaitomboba zvisingaite but hame chichaitika kuti ini ndaihura zvisingaite but ini ndanga ndine ruchiva rusingatoite but angizokuti chakaitika pandiri ndoita kunge ndakadyiswa ndakaita sei zvangobuda mandiri so handichatongonzwe shungu nazvo chero munhu akasiya mari yake apa handichatongonzwe shungu yekuba but asingazoti pane munhu akaenda kunoita sei akanomugadzirira akamitira alter breaking. Toda kupedzisira tichitaura nyaya yanetsa mudzinza revanhu vatema. Pane munhu anenge akaromba mumusha imomo gore negore kunofa vanhu, asi kana uchivaona munhu wacho vamwe vacho vanotokuigira gurusana uchifunga kuti unoita sei munodiwa
anenge achikupai kana zvakanaka mufamily menyu imomo asi pakaungana vanhu tikada kutaura kuti mutonongedzera kana munhu iyeye kuti nofunga ndiye ari kutipedza imo nopedzera maakutorwa pachenyu kuti unofunga kuti nezvaari izvi nerudo rwaainarwo tikafirwa muno musha ndiye anoviga panapa tikaiwirwa nenhamo ndiye anotibatsira iwo ndiwo wakutaura kuti ndiye ari kutipedza kune vanhu vakadaro vari kuziva kuti tiri kupera asi chiri kuvapedza chero vakafamba nongodzi zviri mumusha menyu asi hazvitaurwa vanofamba kwavanenge vafamba kwakawanda vachibvisa mari asi hazvitaurwa asi vari kungopera asi zvongodzi muri kufamba mumusha menyu but wokunongedzera chaiye hapana ende kuti munongedzero unenge ndiwo unenge watoita watokuvengwa nevanhu kune vanhu here vakadaro vamakambosangana naro kana kuti vanhu vakadaro vangabatsirwe sei vari kupera nechakapedza mbudzi asi vasingazivi kuti chii chatipedza vana vari kufa vanhu vakuru vari kufa gore negore kunotovigwa munhu chete tinobatsira zvakanyanyisa masituations akadaro ndofunga pane nyaya iri kutotrenda mumasocial media ndanzwa mumwe achitobvunza kuti prophetess tudze kune musoro watapiwa handitika it's unfortunate kuti zvinhu zvakazoenda handiti hope zvinhu mabasa achinetsa muchifiwa mamenye maissues akawanda handiti but it's one of the family members akatoti approacha akati isusu tiri kungofungidzira kuti ndinyingi but tine vanhu 5 vatiri kufungidzira kuti ndo vari kubata zvinhu izvi but hatina sure because mukavaona vachava mite sei hamungambovafungiri sa isusu takatoita altar breaking tikachitipai mazita evanhu vamuri kuita sei vamuri kufungira vacho vese tikatonyorerwa mazita acho tikabva taita altar breaking tikati isusu kana mumusha muine urombwa hatikuudzei nemuromo wedu kuti nyingi ndiye akabata mishonga ndiye ari kudai tikakuudzei nemuromo wedu mugonotora demo munotema munhu but zvatinoika tinoita altar breaking mounza mazita amuri kuita sei amuri kususpecta acho handiti vakabva vaunza mazita vakaunza 5 names vaunza 5 names tikati pachaitika zvinhu 2 it's either munhu wacho iyeye achakonfesa kana kuti vachabatwa in the act mobva maziva kuti nyingi ndiye angachiita zvipi zvese zvamuri kufungira izvi muchabva manyatsoziva pavanhu 5 vamaunza muchanyatsoziva kuti ndiani chaiye ari kuita zvaari kuita sei zvaari kuita zveshuwa takaita altar breaking tavapunzira hari taita altar breaking bhosi vaitochemawo kuti vana vangu havasi kutoroorwawo nyenyaya bhosi voti tiri kubaka tiri kungobata iyoyo but tiri kufungira vanhu 5 handitika bva taita altar breaking hatinambogara 1 month bva tozofona prophetess nyaya iri kutendera masocial media maionere apa unenge watokanganwa ka ndimani chichi bva vato bhosi isu tikaitira munhu altar breaking tinomurekodhera video clip handiti katomupa ogara naro saka isusu kwedu tinenge tadelita tinodelita kuitira privacy yemunhu saka pakamwe kuti handisi kuziva zvikanzi video ndakachengeta I know kuti makataura tini munenge madelita she had to send back that video clip handiti atumira back that video clip ndikati ndo nyaya iyi zvikanzi ye ndimi kamakatiitira altar breaking yenyaya yoye yakaita sei yakazara masocial media ndo mabudira yaita sei ayazoitwa vanhu vaiye vazobatikidza vari kuita sei vachitoita zvavari kutoita izvi handiti muri kuona manje saka vanhu vekuti vanenge vagara but pane zvinenge zvichiitika but vanhu vanenge vasina munhu chaichei wekunongedzera kuziva kuti munhu uyu ndiye ari kuita sei ndiye ari kuita zvaari kuita izvi saka isu tinongotaura kuti tinongoita altar breaking yakamirira mhuri kana munhu aine zvaari kuita anobatwa in the act kana kuti anozongoreurira ega otaura kuti ndanga ndichidai kana pasina vari kususpecta asi vachiziva kuti vari kupera kana pasina vari kususpecta kana pasina vari kususpecta tinongoshandisa mutupo nezita remunhu auya kualtar breaking nemutupo mutupo unenge wakangomirira dzinza rekwaveroro ndo zvatinongoshandisa chete izvozvo ndati ndike kupedzisira kune hama dziriko dzakashaya hama dzavo vasiri kuziva kuti akaenda nekupi havana kana trace vanhu vakadaro vangabatsirwe sei kungoti vanhu vatinobatsira kazhinji vanokoshesa privacy dai vanhu vaizombobuda vachitaura ka vega kungoti vanhu vanenge vasingade kuzikanwa ndakasenda kwabhoti kata ndikadai handiti but tabatsira vanhu vakawanda handiti wekutoti vanenge vachaka achitomboziva kuti munhu ari kupi the last lady watabatsira pasituation yakadaro yanga iri hanzvadzi yake but hanzvadzi yake angatone mamanzi asingaonekwi zvikanzi tatoneta zvikanzi nemaproblems angu but
angu ngaambomira toda kuziva kunyanzvadzi yedu whether akafa kana kuti mupenyu, but at least tikaziva kwaari because akangobuda mumba akangoenda achienda kubasa abva atongoti zii handiti. Saka ndakangomutaura ndikati tumirai picture rake nezita rake nesename nemutupo, akabva atumira bva tamitira altar breaking. Tamitira altar breaking akatozongosenda message akutotaura kuti prophetess hanzvadzi yangu adzoka, I just want to thank you so much. Angoerekana kuita sei adzoka. Saka vane hama dzavari kushaya makasununguka munouya chokuputsirai hari. Kana vari muZimbabwe we prefer assisting them in person tichionana, vatinopa preference yepafoni vanhu vari kunze kwenyika, South Africa, Botswana, Zambia, UK, America, Australia, tinokubatsirai muri ikoko. Kungotumira picture remunhu wacho wamuri kushaya iroro, totaura pafoni, tongokudzai, toita altar breaking, tokudzai zvekuita nepicture rake mega ikoko, totongokudzai zvameka nepicture rake nekendo, munhu odzoka. Vane munhu abvunza nyaya anonzi Dhunda Katsatsa vamamutaura munyaya ya the late Tapiwa, abva abvunza kuti musoro waTapiwa uri kupi. Inini ipapo handipindure kune musoro waTapiwa. Isusu maitira takaita basa handitika kuti zvinhu zvibude pachena zvakabuda pachena. Dai vaida zvakare kuti musoro wemwana uzikanwe, vangadai vakadzoka sekuuya kwavakaita sei kwavakaita. But isusu pedu ndofunga kana wanga uroyi wanga uri mumusha hakusisina. Kana vari vanhu vanga vachiurayiwa, iye ndiye akatiwa wekupedzisira wakachekeresa, hakusisina mumwe futi achaurayiwa mukati medzinza iroro. Ndofunga ndio mapindiro andingaite yayo. Muri kuzvinzwira kubva kuna prophetess, nguva ndo yatisiya. Tinoda kugumira panapa muzuva ranhasi, asi ndisati ndapedza ndinoda kuti prophetess mutaure nevanhu mashoko enyu ekupedzisira kuchaunga chose chiri kutiona worldwide. Mashoko angu ekupedzisira ndinongotaura ndekuti inini ndinonzi prophetess Bolt Carter, Bobo Jani Spana, simbi inodya dzimwe simbi. Handizive kuti imarriage here iri kunetsa, ipromotion yauri kuda, urombwa here huri mukati memhuri, ibusiness risiri kufamba zvakanaka here, pamwe nezviri kukufamba mumiri wako, pamwe nyorota madreams enyoka, pamwe nyorota madreams ekuitwa mukadzi kana murume kuhope, zvakasiyana siyana. Iwe ndiwo unoziva chinhu chiri kukushayisa hope, chauri kutaura kuti ndane makore akadai chichindishayisa hope. Ndogara ndichitaura kuti tariro ikareba inoodza moyo, handiti inoodza moyo. Despite kuti problem yako ndeipi, distance is not a barrier. Kwauri ikoko unongouya tokubatsira. Ini ndinobatika pa +263 771 921 976 +263 771 921 976. Foni yangu kaifona haidairwe na PA, ndinokuatenda kwauri direct. Ukaonga nisina kukuatenda pa time iyoyo, pamwe tinenge tiri busy, tine zvimwe zvatinoitawo, tinobatsira vanhu kumba ma one on one. Saka pamwe time yatinenge tichibatsira vanhu, foni inenge iri pa silent, but I will make sure kuti pa time yandinopedza I will definitely attend to you. Foni inogona ine ma message akawanda, ine kana more than 1000 ma chats. Anditi saka handisokwanise kuatenda ese on the same day, but ndinotomeka sure kuti kana ndichirara na 2 am kana ndichirara na 3 am ndichiatenda kuma missed calls kana kuma messages andaona, I definitely attend to you. Saka sununguka kuti tsvaga tikubatsire. Ndofunga uchaona phone number yakaiswa zvakare pa screen, +263 771 921 976. Voice rangu ndofunga warinzwa, foni yangu inodairwa neni, unotogara unobva watongonzwa voice kuti aiwa ndo Bobo Jani vatanzwa vachitaura vai. Tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much prophetess. This is prophetess Bolt Carter, mavanzwa vachitaura vega. Namba dzenhare ndidzo dziri pa screen idzo dzidzi. Rega kunyara, ukanyara haugwaze. Ukanyara kuti vanhu vachizondiona ndichienda kunobatsirwa vachangokuseka still kunyange usina kuuyako kuzobatsirwa. Saka zviri nani kuseka takakuona uchienda kwa Bolt Carter asi dambudziko riri muupenyu hwako rwapera. Regai ndipe kutenda kuna vakatibatsira mushina Julius Patson nevamwe vese varipo paSly Media TV. Tinokutendai, rambai muchishare nekulike page ino amumboruza. We are continuing to build bridges. ZBC TV news, you're also going to get it on this channel
on every hour that they are going to give you news. Building Bridges on Fly Media. My name is Tafumane Sylvester Tatenga. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building